ndiwe tsangamiri anonzi Gwande Maxwell amhura dare renyu haana kuuya kudare. Nyaya ipamberi penyu, nyaya ndeyekuti Tezvara vanoda pfuma yavo mombe 5 mbudzi 3 dzinotsika nembiri ne-US 300 pamombe inodzokorera zvakare. Nyaya ndeyekuti Tezvara vanoda pfuma yavo mombe 5 pamombe 5 ipapo mombe 3 dzinotsika pambiri dzasara idzi imwe chete inenge iri $300 nenembo dzako chitupa nemari yedare. Taura Tezvara fungai. Pamusori mambo Maxwell mukwasha wangu akaita dambudziko nemwana wangu waakangogara naye akamuitisa pasina kana chaakambobvisa kana preparation. Nzvimbo yake yakutokwana 9 months. Akasvika toda kuti titaurirane tichi kunzwanana. Akaenda katatu. Unonzani Ruth. Lucia. Okay, taurai. Takasvika pamusha pavo tikakumbira tikaonawo vamwe vatenda kuti vatiyananisa wakakundikana bhosi akaramba futi kungouya vachingotaura zvavo zvavanongotaura. Apa haana kana pfuma yakandipa kana chii chaakandipa. Mwana wangu ane pamiri, mwana ari ngori kumba. Handina chinhu chandati ndamboona. Kwaishe nyabereka. Ndokabva tsamba yanyorwa izengi nayo na munani ipapo penya Gwande ndikati aripo penyu ndiani ishe aripo penyu anokwatibvunza kanyangara ndianyora tsamba yachimusatonga ndakuti senge wana vakata openyu saka wanga waunza tsamba iyoyo kwaani wozi Gwande mukadzi wadhokta ndiwe kwaGwande saka nditezvara wawo razi mukadzi wa baba waGwande iye Gwande sabhuku wachipfunga ndizvo nditezvara wawo ka saka ni macheka okay. Saka ndikati muone pane nyaya zvaunzwa tsamba yekuti musatonge bandei kwatipfunza. Aiwa tinotonga kamunyika medu. Gwande kumsingapore kumtwagwe awasiwa kuita nekuchitenderana ndiwo wamuchete kwaGwande chitenderana handiti ndiyo mntu kagwa tenderana ndingambobvunza mupamiri uyo kwaGwande ndiye amangarirwa newawo ndiye atiza ndiye asina kuya kudara ndiakaitisa mwana wawo anonzani Tadeu. Munomuzwa anonzi Tadeu. Tadeu anozikana neni hawamuziva ndakwaziva iye mwana wazukumuida mwana Gwande asi udhuze nekuchitendera wawaitira mhosva ndiwawa wasingazivi kwaGwande ngotai ndanzwazikana Gwande vazukuru wedu matari mukadzi wavo Dr. Nzambi ndekwaGwande ipapo mambo awapedza kutaura wakauya wakati wandei pamba pangu wachiti tinoda kupotera mutisvitse paGwande right wepomudzimai kwaGwande akati handigoni ndikugumirei kuti mupinde mumusha vavakasina saka dzokerai baba mangwana vakuuya remangwana baba wakauya
ndobva watotora sabhuku mumwe kwachikunza ndobva wadzika pamba pawakagara kwakuchidaidza wari pamba pavo pawakati hatibvi zvavhesasi makoni nachikunza manje ini ndaakutiwo hamwendi ipapo chimiraiwo muri pano kusvikira wakabva wazotadza kuenda ndosaka wakazounza dare kuti kuno manje ndobva nenyaya saka ndizvozvo maDamages ngatichiite dare ngaripe maDamages vane mbudzi 3 dzekusaya kuDare maDamages anofana kubhadhara maDamages akaitwa nekuti mukadzi haasi kuda handiti maDamages kamango maDamages tinongoaisa pamombe 3 nembudzi 3 zvimwe zvose zvinobva zvangomira. Saka mombe vanofana kubhadhara mombe 2 3 yababa yamai nematyorwa pasati paane mwana azozvara vanofana kuzosungira fona hapana mwana ndozvavanofana kuti wabhadhara. Mari dzemakosti makosti tashandisawo mari inosvika pa160 wezimani wakabva kwamutovu naumwe takambouya tichishandisa mota saka nembudzi 3 inosungirwa Zvinotosungirwa iyo. mari tashandisa 160 nemakosti kana kuti mbudzi 4. saka pari zvino mambo makosti acharamba achiwanda nekuti ava vane mwana wavo kapumba zvinoitwa sei panhumbu kana aita nhumbu chaanoita abereka azvara anoenda kumagistrate court of war maintenance nokuti nhumbu waye iye akatobvuma kuti arara. Saka kana asununguka uchitozoenda kumamagistrate asi papo vanobvumirwa kuti vakleme maDamages yavo mombe yavo yeumai yeubaba Saukoita makosta wachavabhadhara mari yechifuwo chekutaza nemutongo wake saka vanhu vagara vaisirwa makosta yechifuwo chaichinoita. Saka yanga yanzi 160 plus 40 yobva ita 200 makosti default kuendesa default judgment. Taona kuuya hako kuDare nyaya yangu yatongwa zvanzi unofanira kuti ubhadhare izvo. Saka kana asina kubhadhara izvozvo nemazuva anoita 7 vanhu veDare vachaenda kundotora. Saka ipapo munoita makosi enyu imari ipapo kuzoenda ne$280 yemakosti eDare. Right, next. Bona nawe kuti mamuzoendesa default yake.